nhorokondo yegamba dere manzi anova yeka mshakabvule nati dembo nasinoti upfurira kamberi chichiroka part 2 tine urombo takatadza kuirova kakuibata kamusomuvhuro nekuda kwemishini yanga yavhiringidza asi panhasi aiwa zvinenge tatibudirire panapa nekudaro regai tipa tangosimudzira nhorokondo ya mshakabvu lenati mzoro wenyoka dembo.
kwari unotereka right zvazvinoita ka mukutsvaga kwatinei tichita nhoroondo vamwe vakateererawo panhepenyuro kudai izvi vamwe vanenge vane pfungwa dzavo vamwe vanenge vane maziviro avo nokudaro zvese izvi tinotambira tinenge tichida kunyatsokunzwa kuti ndepapi chaipo saka nokudaro kazhinji kacho ndo mawaniro atinoita nyaya tozotanga kudzironda tichiona kuti ndizvo here. Kazhinji kacho tichizoda kuti mimi vateereri muri kunze ikoko ndimi munokwanisa kutaurawo kuti aiwa apa ichokwadi kana kuti apa panenge pakasonwa bhodhoro. Nokudaro ndine umwe muteereri panapa andibatawo zvakare akanditi Mr. Omari ini ndoda kuti mumbonzwawo rimwe divi ramusoro wenyoka ramusingazive. Toda kutenda mukoma Omari nechirongwa chamuri kutipa chegamba remumanzi muchitizivisa nezvevaimbi vedu. Makadi vateereri vegamba remumanzi. Ini pane zvanoda kutaurawo zvandinoziva pamusoro paLeonard Dembo. Ndiri muteveri wechirongwa ndiri muteereri nemuteveri wechirongwa chegamba remumanzi. Ndoda kureva kuti Dembo akakurira uko kwandinobva uko kuBhoera paBetera ndokwakakurira Leonard Dembo. Pane zvimwe zviri kusirirwa nevemhuri yekwaDembo zvakakosha kuti vanhu vazive isu sevateereri tizive pamusoro pemuimbi wedu gamba redu rinonzi Leonard Dembo. Dembo akauya paBetera achibva pana Chivi uko ndokwavaibva kwana Chivi uko ndofunga ndekwachivi kuna namasvingo uko baba pavakange vashaika apa mbuya vari kupataura apa handiti vari kupataura zvakanaka ndokubva vana vogovewa kuhama. Vana vagovewa kuhama zvakasiya Leonard Dembo achiwiswa kuBhoera. Iye Leonard Dembo nemunin'ina wake Gift nehanzvadzi yake Chipo vakawiswa kuna baba munini kuBhoera, munin'ina wababa wavo kuBhoera. Ndo vakazochengeta vana ava handiti vachengeta vana ava zviya handiti ka paBetera uko Leonard Dembo akadzidza pachikoro chinonzi Mutemera Primary School chiriko nanhasi chikoro ichocho. Vanhu vaakadzidza navo Leonard Dembo vapenyu variko of course nekukurawo kuti vamwe vangadaro vakashaika handiti asi vapenyu vakawanda kutori nevasharuka vakatowanda vatoriko kumusha uko vakadzidzana Leonard Dembo vanomuziva vatodzidza naye paMutemera Primary School handiti. Leonard Dembo akaita vana vaakaita wakaita une vana vake kuBhoera sevana havasitaurwa nezvavo handiti nemukunda Dudzai mwana wekwaDudzai musikana ainzi Juliet Dudzai vanongoyambuka iye Dudzai aibva pamhiri pamukowe uru rwizi ruri kwaBetera runoganhura Betera naKandenga handiti saka iye uyu Juliet Dudzai aibva kumhiri kwerwizi uku kwaKandenga naMasasa handiti iye waibva paGwajena ndo paibva naJuliet Dudzai paGwajena. Tiri kumhiri pamukowe uku tikabira mukowe rwizi runonzi mukowe urwu tinenge taenda mani maBetera ndokwaigara Leonard Dembo ndokune Mutemera Primary School. Wakaita vana vake vanoti Kenny mwana wa Leonard Dembo, Sylvester mwana wa Leonard Dembo. Pane musikana futi wakabarwa ipapa vana wa Leonard Dembo ivavo handiti asi chiri kundinetsa nhasi ndicho nokundirwadza kuti kana vanhu vataura nezvaDembo manje havachatauri zvevanavo vakutangira pana Namogen vachienda mberi pana namukoma vacho ariko kuBhoera ukasi
munhu wese atokangana nezvavo iye pakabvawo akaroora zviya zvekuroora munhu usati waziva zveharare zviya zvakana kuti munhu usati waziva zveharare kuroora kana kuti kuroorwa usati waziva zveharare paunozopinda kuharare kana kuenda kutauni whichever town kwaunenge waenda unobva waidza kufusa past history yese zvawakaita zvese kuruzevha ndo zvakaitika pamukomana pana Leonard Dembo handitika vana vake saka tinoshowa kuti vateereri vazive izvi pamusoro pegamba redu Leonard Dembo kuti une imwe mhuri yake isiri kutaurwa nezvayo vana Kenny Sylvester neumwe uyo musikana uyo ndakangana zita rake musikana asi mukaenda pamutemera primary school nhasi mukoma umale munosvika mukazadzirwa 90 kg information yekuti munotosha kuti inotokuremera izvo kuti munotosha muchaitakura nei pamusoro pezvo handiri kutaura izvo handiti tinotenda Nina, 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 Nina,
mali munhu uyo ari kunyepa dai ati mwana 1 wo okutori nomwe 1 mwana inorondo right amarotereka mangonziro mega right Juliet Dudzai ndiye mukadzi waDembo wekutanga. Pakazotosheka Juliet Dudzai iko kumusha kwedu iko kubhowera akaenda kuvigwa pamusha pana Dembo ndo pakaenda kunochengetwa nekuti vakangotora kuti muroro kwa Dembo ndo kwakaenda kunochengetwa uye uyu Juliet Dudzai uyu ndo pakatoenda kunochengetwa pamusha pai paDembo. Asi mbuya vakapanyarara ipapo hakuna munhu anoda kutaura nezvazvo zvemhuri yaDembo iyi yokutanga iyi. Dembo ane mhuri yake, ane vana vakuru kune uyu, asi kuti vana ivavo izvo zvandamboreva zviya kuti vakabarwa Dembo asati aziva chirungu, so vachibva vango munhu vasati right. Dembo asati aziva chirungu handitika. Then mbuya vari kuti vachitaura mbuya vari kuti Dembo akazoregera chikoro nekuti anga ashayirwa mari nababa munini vaimuchengeta. Aiwa zvisizvo, Dembo haana kushayirwa mari endai pamutemera primary school vachakududzirai vakadzidzana yeDembo. Dembo anga asingadi chikoro, ndo zvakaita kuti aonini asapfuurira mberi nechikoro. Dembo haana kushayirwa mari, aiwa Dembo anga asingadi chikoro. Mona mazimutamu anopfumvutira kupfumvutira zvakanyanya kumusha muti unonzi mutsamvu. Munoona zoita mutsamvu unokura kana uchinga wakura wasvika paunosvika kuti wasvika unotanga kuchizvifukidzira pachawo manje. Wobva wazvifukidzira zvakanyanya mutsamvu yazvokuti munotopinda kutovanda mukati memutsamvu usaonekwa zvachese mumutsamvu. Handiti miti yakaunda inoita izvo but ndakukasa kubata mutsamvu ndokasa kupinda mutsamvu nemuzekweni. Handisi kuti mazekweni anonzi chii apa ndakutaura chindau chekwedu apa. Handiti pane mutsamvu pane muzekweni. Handiti iyo miti inopfumvutira zvimwe zvokuti saDembo webva apinda manje wobva ndokoti katata monini mumutsamvu. Handiti amwe ari kuenda kuchikoro kumakora kumhanya kuchikoro. Handiti wogara imomo achirya tsamvu imomo nehoto nemagwenhure neshiri dzimwe dzese dziya dzemunoziya dziya dzinofarira tsamvu dziya akagara imomo. Panonga pakubuda amwe kubva kuchikoro wobuda mukati mevamwe akudzokera piri akudzokera kumusha kwababa munini wake. Handiti kuenda kumba nevamwe kuguma baba ndopakazonza kuti Dembo haasi kusvika kuchikoro. Ndopakazoti zvino ndinobvisirei mari yangu kana usingadi zvechikoro. Achibva arega achibva toti aine zvechikoro ino handidi. Dembo haana kushayirwa mari iye pachake wangu asingadi zvechikoro. Ndo zvanenge kutaurirai pamusoro paDembo. Asi mukaenda pamutemera primary school muchataurwa zvakawandisa neshamwari dzake dzaitamba nadzo achikutaurirai pavaitambira nezvese izvozvo. Tinotenda mukoma kumali, tinotenda vateereri. Ndeumwe wavateereri komamunzwa achingodonongodza zvakataurwa naGogo zvichinzi pakaita about 20 years makore 20 vasingazive kuti mukomana ari kupi.
pawakazosangana naye zvakatsanangurwa paipai. Saka tizi kuti pamakore asingaonani naamai pa20 years idzo asingaonani naamai waibatana nei anga ari kupe achiite hapana anoziva ende gogo havana kukwanisa kutsanangura nokuti vanga vasiri naye ikoko ndosaka vasina kutaura nezvazvo izvozvo. Ndi gogo inini handivape mhosva. Gogo vakataura zvinhu zvavanoziva kwakapedza makore ese ari uko vanga vasingakuziva. Zvikanzi umali munhu uyo haazi kunyepa, anotaura chokwadi nokuti anoratidza kuti akakura naye. Dembo akanoita wodyiroko wonai kuti anototaura nepachikoro paakadzidza nepaaiwanda ndonzi babatari ndiri kubulawayo paRose Camp apo. Ameno wateereri ndimi unoziva ka. Right, ndakazobvunza nini ngoma Botho Nyamondera kuti experience yenyu naLilred Dembo mustudio kana achinge auya kuzoita tuntu twake kuzorekoda zvaifamba sei? Dembo was so simple. Yeah, chinhu chinouya easy kwauri as an artist. Ndikuona vanhu futi chinopinda easy muzee unoziva. Chikatemesa musoro ndoti zvidaisuka ndikuona vanhu futi hazvipinda watemeswa musoro. Parecording Dembo aita sei? Maitona kuita museka pitamba zvichinyirana kuita sei kupana mazita so free. Tenge mukoma neminingina chaiyo tichana Dembo. I believe kuti aidochengetedza zvinhu zvake, so I used to believe kuti vanhu vaka music akatora mavideo or something ameno zvinobva kwaari nebelief yake, but atinozomubvunza kuti zvii, but anga asingadi publicity stereki. Saka maybe ndinofunga kuti bapoza uri artist kanoda publicity saka ndingofunga pane zvine chivanhu mukati kufunga kwangu ndapano ndangambori artist angari papublicity. Mavideo chaicho I think akangoita 2 kilogram out of all those records anoita 1 or 2 manager nani nasharai or something. Yasikangomembe mwe akaita video unless atorwana nemafoni ozvimwe zvamwe. Anga asikatombodi. Saka ipapo uzodzimara kuti mavideos yaatorwa necompany manga mamuconvinza sei? Yangeri dasira nara meno toda convinza sei koko. Kana toda convinza sei. Asa akatorwa chinyatsoziva kuti willingly. Meno reason yakabvumira. Amano to angatora nachi. Kuti angapodza gani botra, maybe angapodza gani botra on chichiniti. Maybe possibly. But published akaskali to Jose. Nasi zvangu hanzi uyo anotaura uyo ataura nemo mukoma umari. Dembo ane vana vake variko kubuyera uko. Right, uyo zvikanzi zvaJuliet zvandikachamadza. Hei, kubva nhasi ndave kutsvaga mari yekuti ndiende nemu ikoko. Ameno vamakwira miti vakambopanzwa here apa. Ndonzi Maluso Jama umuzila kaulanderwa kuwadzana 7 avamakwira miti vangambokanzwa sei pakuti iye pachake anga asingade hana kubvira azvitaura izvozvo, hana kubvira azviburitsa. Saka vamakwira miti vakaziva tanga kuziva nhoroondo yaLilred Dembo kubvira pavakasangana ipapo vachienda kumberi. Zvangofanana nemhuri yake iyoyi inongozivana kutangana pavakasangana. Kana vari adzimai vake vakapedzisira nayo vanongoziva kubva musi wavakasangana naye zvichienda kumberi. Izvi zvekumashure zvinenge zvakutozikana naGogo. Right, masora sei wamari nepfenyuro iri kudambuka. Sorry, ndofunga vari kumhanya kuti vagadzirise zviri kuita, vari kuzviziva izvozvo kuti iri kudambuka. Saka vari kugadzirisa kuti zvinge zvichifamba. Ngoma Mali, murume uyo ari kutaura zvaDembo uyo haasi kunyeba, uyo ari kunyatsotaura nemo kuratidza kuziva zvese. Baba Simbawo naivo vari kutaura zvikanzi neumwe uyu zvikanzi vaumari monyeperwa henyu. Ndizvozvo muonero wake uyu. Anzi Omari tiripo munhu uyo ane umbowo ndonzi John Muradzikwa ndiri pagokwe kwa Gumunyu. Kuri sei nhasi kwa Gumunyu ikoko tisina yasoka manzo apa kunzi anga ari munhu ari simple akapinda mustudio aingopinda ongorova serious nebasa. Right, regatimbonzwa kubva kuna Mai Mogi ndakavabvunza ini kuti vainyora sei dziyo dzavo. Kuti zvazviripo ndezvekuti baba zvokunzi kuti zvimumagitare kana kuti nditi nziyo dzinonyorwa mubhuku ka takutozvinzwirawo kune vamwe, takutozvionerawo kune vamwe. Baba zvavaiita ndezvekuti handizivi hangu kuti zvazviri zvii zvaiitika pavari.
munhu iyoyo kuti vaiti kana vakavata zvezvo vaingori kana vamuka votoimba vachizvirekodha. Asi papo mati mimi vati havo nziyo zvokuti hanzi dzinonyorwa mubhuku hanzi havazvizive murume anga asinganyore nziyo mubhuku. Asi vamakwira miti vakandiratidza bhuku rimwe riripo iko zvinezvi kutaura kuti rinotori nenziyo dzarina dembo rainyorwa nziyo dzarina dembo. Vamakwira miti vanaro ende dzimwe nziyo dzacho dzariliswa futi vatori naro bhuku rachiroro wakandiratidza ndakariona. Saka hameno kuti zvinombofamba sei. Ndikazombonzwa futi Roni Mudhindo achitaura achiti patakamboenda tikambosangana naLeonard Dembo takamona anga nechibhuku changa chakanyorwa chachine nziyo dzake. Saka ndosaka pai muchizozona tizoti isisu kazhinji kacho zvekubasa tichida kubvunza vanhu vekubasa kuti pamwe ndo vanga vatiudzewo rimwe rutivi. Right. Sekuru Benji vabva ipapo sezvandambotaura kuti ndonguva yavakanyanya kunyora mimhanzi imwe yavakazotsikisa makore ekuma90 imwe yacho yakaita mukurumbira sezvakadai vana Zizi dzanga dzatsikiswa panguva yacho iyoyo vanga kadzinyora panguva yacho iyoyo panguva yacho iyoyo ende munhu uyo akanga asinganyori pese zvinhu zvaigara mupfungwa make. Saka dzimbo zhinji dzakanga dziri mupfungwa make sekungodzi practice kwaaita ari kumombe negitare remabhanjuriya. Sekuru Benji watanga vatanyora nziyo vakuti futi anga asinganyore futi hatichazivi futi apa panenge pakupesanisa apa haveno ndofunga mazvinzwa wemimika. Right. Toenda isisu pane munin'ina waShadrack Mashinyira akamboridzawo naLeonard Dembo. Ane mashoko akataura ekuti kwanzi Shadrack Mashinyira mashandiro akaita naLeonard Dembo vapatsanurana paye anenge kuchema kaakaita. Zvakaitika vakomana ava vaiva vari mumasingo. Vari mumasingo muya chibhendi chavo chavakavaita nevakomana vokuzaka. Wanga ne chibhendi chavo chaenzani kuchibhendi ichi. Chanzani kuchibhendi ichi. Chine zati fani chibhendi chavaita vakomana vaya. Saka vaine chibhendi chavo mumasingo. Vakomana vakazoya kushow. Ava vakuru vamabhendi makuru aya. Ndobva vakazoona vakomana vari maketen raisers. Ndobva vaadmire chipo chaiva makomana. Saka chibhendi chavakomana chakafira pakuti 1 anenge akatowana gwenya nadevera ngwenya. 1 kana tisingapotsi anenge akaenda futi kunani. Chazivi kuti ndimadzibaba kandiani but pano 1 wokuno kwarari wakatora 1 futi aiko kuchibhendi chakangotsabvura ivo nomumwe vari tundo vakabudira kuenda kwaDembo. Ivo vadirwa voice ravo. Saka chibhendi chiya hachina kuzoenda wakazosara ari independent ndi 1 kuti achisumuka ana kuzosumuka ndo mafira akaita chibhendi. Akasaya independent ndangarani. Tichaziva mazita zvakakwana but ndo maperere akaita chibhendi chavo. Ndo madzvamuri kwavo vakaita dzvamu. Apa vakaonekwa vachiridza papi? KwaFarai. Iri kuFarai iri kwaGuta iko ndo Masvingo. Farai iri Masvingo ndo iri kudhuze merengi. So far opposite post office or information center. Yeah. Because vaiwanzo kuita masarudzai nemaFarai. Sarudzai iri kwaSiski. Then naFarai. Mapanzo akapo amaro atereri pataurwa ka na mnina wa ika Mindais Dambazi mnina wa Shadrack Mashinyira ananzi Chaplain Mashinyira. Right. Umwe anonzi Aaron Chitando zvakare akashanda na Shadrack Mashinyira achitsini nawe papo kuti akamboshanda Dembo akamboshanda. Shadrack achindiudza ine anoti chitekete nakura kutani anditi kura kutani imax single chitekete album anditi ine 5 songs iyo ine 2 songs unoti masongs yawo akarekodwa 1 day asi achiti Leonard angari pachi lead anditi ka Shepherd ndiye anonzi akaridza mabhesa Shepherd Hakim
right. Simba ari pamadrums, uyu Benji ari pa rhythm. Line up yakanditsa iye ari pamabacking. Amene kuti pamabacking acho vakazomafambisa sei, but iwato nditi uri kunzwa ndonzwira ngwira. Pai pakazoti jambo ndokuzonobheka mamwe handizonatsi kuziva hangu ipapa. Pakazopindawo jambo paipai. Saka handizivi kuti ipapa pakazofambiswa sei apa. Asi mimi mazwa aishanda na Leonard maamsati mapo. Ndayamudiki. Zvaita manje waiti kana tikasangana. Iye ane gitari ka. Vana chitekete dzacho zadzabuda ka. Pane zvimwe zvimarhythm zvaitondiudza zvaitondiridzira kuti irhythm sekakura kutani wairidza isati yabuda. Neana dzana chinyemudziya waidziridza dzisati dzabuda. Asi dzaiva nomwe muridzirwo wadzaingoitwa. Uyo wakazongochinja. Ndakanzwa kudaro zvokutoti anenge kudanga ari masongs akuna na Benji here. Saka Benji unonzi waizongo ainzi Benjamin mwenje. Saka hanzi kwa waizongotwista kangonzwa kuti groove racho rinopinda ikoko obva ari kubenji akafa kudhara. Benji akafa kudhara. Na Simba wacho akafa kuti. Munhu ndofungidzira kuti uriko. Kuno wainzi Jeskia. Mamziva? Jeskia mwenje. Iye unoona ngariko. Saka Jeskia mwenje na Benjamin anga asina ukama. Vantu vanokama nokuti senemi yacho yanokufana. Manza apo kandi Aaron Chitando uyo akashanda na Shadrack Mashinyira. Right. Pane umwe murume ainzi Shepherd Akim akashandawo zvakare na Leonard Dembo. Inini strangu ndinonzi Shepherd Akim. Ndakapinda muBarra Express mugore ra 1991 ndo pandakatanga kuzivana na mukoma Leonard Dembo. Vakomana vaibatana Leonard Dembo vakatadza kunzwanana ndobva avamisa muna 1991. So isusu ndo patikazopindawo takaona kune munhu anonzi Kidson Madzorera ndiye anga asara pavakomana vese vavapa. Kidson Madzorera anoridza madrums nemabacking vocals. Saka kwakauya inini na Innocent Mijintu. Innocent Mijintu anoridza rhythm guitar. Kuzoti anonzi Crispin Zimbiru anoita mabacking vocals. Saka album inonzi vaishanda album inonzi Chitekete muna 91. Album iyi vanga vatopedza kuirekodha vangapedza kuisa ma-instruments vada kuisa ma-vocals ndobva vaita problem nevakomana vavaibata navo. Saka vakazotsvaga sawira wavo wepedyo anonzi yeMichel Jambo wekuMarunga Brothers. Na Michel Jambo vainzwanana vanga vari tsika nditsikewo vanga ri madzisawira akanyanyisisa vaiwirirana. Makateerera paalbum inonzi Chitekete pane song inonzi Tamba Yako Nditambe Yangu nemwe inonzi Chinyemo. Michel Jambo makateerera ipapa voice rake pama-album pama-songs maviri ipapa iwaya voice rake riripo. Saka isusu ma-first recordings edu kuBarra Express takaita song inonzi ZZ nemwe inonzi Gere angari 92 uyu ndo masongs atakatanga kurekodha kuBarra Express. Akatambirwa zvakanyanyisisa akagamuchirwa nyika yese. First show edu kuBarra Express takaitira muGwanzura Stadium yainzi Zimbabwe Musicians Day. Vanhu akanga ari mavhu nemarara. Isusu takapinda pastage after Pompof weZambuko. Vakatambirwa vakafarirwa mukoma Dembo. Takabata basa. Inini inenge first time yangu kuridzira vanhu vakawanda kudaro. Ndaimboridza ndiri kwamukoma taita Zuti. But pandikauya kuBarra Express zvakandishamisa kuti chikwata chinofarirwa nevanhu ichi. Stadium yese yakasimuka vanhu kuita masvukuridza mururu nemiridzo vanhu vachifarira zvatairidza musi iwoyo. Saka takazoda kubva pastage after 2 hours vanhu vakaramba vakati rambai muchiridza takaridza dzenge 4 hours tisambomira. Saka 93 takazorekodha album inonzi Mazano anga 93 uyu ndo album yatakazorekodha isusu patauyo kuBarra Express. 94 takaburitsa maalbum maviri pane inonzi Nzongodamenya neimwe inonzi Popo
ndoza takaburitsa muna 94 gore rakapera muna 95 takaburitsa album inonzi iyo shiri yakangwara iri kurira pano paRadio 2 iri kunzwika zvakanyanyisisa. Ipapa tanga titori mushishi yekugadzira imwe album nekuda kwekuti Mukoma Dembo miri yavo yanga isaite mushe. Album iyi yanga itorera nguva nekuti vaimbotaura kuti pakati pekurekodha vototi miri yangu iri haisonzwa mushe, saka yanga isati yapera kubuda. Ndinodavira kuti tichazopedzesawo masongs anga asara. Isusu seBarra Express tarasikirwa. Mukoma Dembo chaka chiri chitima. Mukoma Dembo anga ari baba kwatiri. Waita ukaita dambudziko ripi zvaro vaimhanya vaitora dambudziko ravo kurita dambudziko rako vaita dambudziko ravo. Handifunge kuti tichazokwanisa kusimba senge zvatanga takaita tita Mukoma Dembo. Zvinorwadza, zvinosuwisa kuti Mukoma Dembo havasipo. Munhu wekuti kana achiita basa rake aita basa rake nemazvo. Ngatiti session yepractice iri kutanga na8 because vaifanira kuitreata masession awo manheru kuma8 kubva na8 o'clock kana kusvika kuma2 am. Wakazouyewewe na9 o'clock vaita kuti dzokera kumba. Mazuva ekutanga zvaindirwadza, asi kuti ndakazojaira kuti yaiwa ndo basa racho. Zvakandiita kuti ndisimbe munyaya dzemagitari. Munhu aiperera zvakanyanyisa mubasa rake iro riri. Zvakati panyaya yepractice vaizongoya vachiti haya vakomana ndita masongs akati aya ivo vanenge vatovapedza vakutoziva vachikuti ita zvakati. Handoo zvimwe zvandaiwonawo kuti zvanga zvina Mukoma Dembo zvisina vaimbi vazhinji. Munhu anga akanyarara, basa rekumba vaisarisiisa, zvekumba vaisazvisa kubasa, zvekubasa vaisazvisa kumba. Ndo zvataionawo pana Mukoma Dembo. Ndakadzidza zvakawanda kuti munhu ita hana, zvakare kuti munhu ziva kana une mhuri chengeta mhuri dzako. Mukoma Dembo vaikoshesa mhuri yavo zvakanyanyisisa. Ndi Mushakabvu Shepherd Hakim tine urombo kuti vakatisiya Mukoma Shepherd Hakim, asi vari kutaura unaku uyezve nemabatiro aita basa neseriousness yanga ine murume watutaura nezvake pazuva ranhasi anonzi Leonard Dembo. Mukoma waMali muningina kwa Leonard Dembo ari kubocha, munombonzwawo side rake, nhamba dzake idzi. Anonzi Gift musoro wenyoka, aishanda Mamutare mushop inonzi MFS, right? Nhamba dzacho dzabva dzakandwa apa. Ende mukoma vabva mukutaura vaye muteereri vaye vataura nezvezita raGift. Saka aiwa maita basa Mukoma, regai tione kuti nhau dzacho dzinozifambisa sei, tichadzifambira sei, nekuti tichida kuti vanhu vazhinji vanoteera vanofarira Leonard vange vachiziva kuti aiwa akabva nekupi, right? Because vazhinji vacho wanzi tinongoibatira padenga. Ndo zvakanakira kuti kana muimbi uchiri mupenyu kudai zvokauya uchizvitaurira wega panhepenyuro panapa, kana uchizenge usisipo, nokuti kufa mutongo waMwari, kana uchizenge usisipo chokwadi vanhu havazozivi, ende vanhu vanozotanga kutaura nemao inobva yava distorted. Yandakanzi inini ndofunga sondorapfura makanzi achinzi nhoroondo dzaumari dzinenge dziri distorted, inobva yaita distorted. Asi inini zvangu ndinongozvidaro, imimi mega ndi munojaja iko kuti izvi ndezvechokwadi eka ndezvekunyepa. Handisiri ndoita kuti nhoroondo iite distorted nekuti ini handisiri ni muimbi wacho, right? Regai tinzwe panapa Chaplain achitaura zvakare kuti Mushakabvu Shadrack Machinjira hanzi akakagumbuka chaizvo naMushakabvu Dembo. Kana ndichayeuka paakambovhiringidzikawo vakakonana naMukoma Dembo, apo ndinopayeuka akaradza kuvhisuka zvokuti through their age kusiyana kwayakaita, that was 1991. Ndiri kuyeuka vakaita sokupesana kwakati kurei zvokuti nyaya yavo yakambozoita sokuti yaenderwa nemapurisa. Chicha chaitika vachigumbukirana pamusoro pemari, achiti havana kundibhadhara mari yangu pana gwenya nachiteketi, something like that. Because ndoyoka chimwe chinotibhuku achitondinyoresa achiverengera vana mudhara achiti, vana baba, kana kuri kuti mari yangu yabuda, I need to have a pickup, tisaderedze home nomufamily, tisatarisirwa pasi, because ndine chipo chinosumudzira mari yedu, but Dembo ari kundiima mari yangu. Saka akashatirwa zvokutoshatirwa zvokuti wakabuda neziya akabvisa nebhachi. That was 91 masvingo. Apa
hasha dzawaidzitarisa kwaari aripo here Mushakabvu Dembo kana kuti wanga uchingonotaura neokama? Vakatotanga vaitirana hasha uku Masvingo. Hasha idzo ndobva adzitakura ndokuuya nadzo kumba uri usiku akaunganidza family yese achiudza Madhara kuti kunyange tikafa nhasi oro ndikazosangana ndichatosangana nacho mukoma Dembo vandinyima mari yangu. Saka isusu kuti tatisiko kuati kwacho kuti tizoziva kuti zvaiva zviro kwazvo kana chaiva plasma muchiri vana vadiki kuti uzonzwisisa kuti sanity yacho paproduction yavakaita project iyoyo kuti percentage yavo kana mashare zvipi but muzvizive akasvika nyange iye pakufa achirwadziwa achitaura kuti gwenya kwenya isomwe yangu inondirwadza. Izvi akafa achingozvitaura izvozvo. Alright. Inoimba chiri chisongwe oyo waenda gwenya rangu ndochema namo haisarure. Mwana wakakura ndichiona saka kukura akutani saka song iyoyo iyo waita semoko kana tiri kumusha achitoimbira umwe musikana vaukumheri uko zvachiti zvanotamba so saka taiva nenext door yedu vamwe vasukuru vedu futi tongovati vana muzungu vakabva kumalawendo vana mukanya vana dina nadhina kana salad. Saka kwaiva nemudhara wavo ainzi Vadoto. Saka aitogara achiseka Vadoto ocheme mocheme zvachiteedzera gitari rakachiriridza kudai chito Vadoto otochema. Saka rhythm yakazondobuda everyone akaonera kuti shwa Vadoto otochema rhythm iyairwa oyo waenda Vadoto otochema Vadoto. Saka kuseka kwaita Vadoto achivaseka vari pandare apa yakazonobuda iri meaning yatatoona kuti pana gwenya zvinhu zvinotoenderana. Saka pavakazita sekuti vapesana kuti chitekete ndakanyimwa mari gwenya zvitataurana kuti uchandicontracta akoimukoma mazvinyirika sei apa naShumba. Sikanzi chakaitika nchekuti vaimbi vese vanoimba naye Dembo kubvira tiratavako vakamboimba nezvima chitaura histiri yavaiti akamboimba nemabushman tisingazidzava chokwadi here usakatoti havana kutanga nesu vatombodzvinyira mabushman. Saka vanoshanda nevana vadoko kwavari vachiita kuvambunyikidzana kuvadzvinyira. Saka ime muchifarira exposure vanoti ndakupa airplay maakuzikamwa saka havachati bhadhari. Saka mukoma havana kuzondipa mari yangu maona ndo zvakaitika ipapo. Saka wakafa une chigumbu chokwadi apa akafa asina kuregerera chokwadi chaicho akafa asina kuregerera. Saka imini yo kama mangoti kana mamuzira kupedzera nemini totangira ndezvavo zviko hapana panozoratidza zvinyorwa zvavo zvemacontracts ende zvese zvinji zvaitwa nemagrama nechichi. Saka tozowisa kuti ivo kuinbox kwavo vari vaviri pamwe wakaita gentleman talks yekuti song mukoma nokuti ine handisanda kugona kubuda mukaibudisa muri mino kasira kumaketwa kana kuti ivo vakanzi vafana une voice kweri rogona kuita nokuti iye ndiye wakanga ari second vocalist kuna Mukoma Dembo. Nyaya yake huru yaiva yema-leading vocals ndo yainyanya kupetishena kwavari. Tofafira mberi naye kanorokondoka akukura akutani kwanza wakafa achigunun'una Shadrack Mashunyira wakafa achigunun'unira Mushakabvu. Tine urombo chose kuti vese vakabva vatisiya asi nawe yange isati yajekeswa hapanoitwa sei manje papa umbo hapasina. Alright, regaiti nje panapa kuti mukoma akimu maka-inspire nani kuti muzokwanisa kuenda kwaDembo imimi? Ndakangoti inini mapindiro andakaita kuchikwata cheBarua Express ndakapinda ndakuburikidzana namukoma Pompofu neZambuko. Pompofu ndiye muimbi akandiinspire kuti ndizoona kuridza bass guitar. Zvakaitika ndezvekuti mukoma Pompofu ndakavatera kubva vachiri kuMadface kusvika vatanga chikwata chavo cheZambuko. Saka maridziro avo ebass guitar muno muZimbabwe ndo muimbi anondiridzira zvemhando yepamusoro. Saka ndakabva ndanzwa shungu dzekuda kunge ndichiridzawo bass guitar.
saka ndakatombo approach ndati amukoma toda kuimba nemi ndinoridza bass guitar ndobva nditi auya ndobva vatombonditora ndobva nditi iwe unogona kuridza bass guitar. Dambudziko riripo manje nderekuti kuno kuMatface kuno kuZambuko bass guitar ndoridza ndega, saka pakazoti umwe muimbi anenge achida mumwe bass guitar ndichamurifeya kwauri. Sezvinewo ndiri kutori kumusha muna 1991 ndione Leonard Dembo asvika nekombi yake naiye Pompofu vari 2 zvakanzi ndaweza ndanzwa kuti namukoma Pompofu unogona kuridza bass guitar. Ndobva ndakutya ndati manje ini ndikaridza naLeonard Dembo muna nembiri kudaro ndezvinongabude here. Kwatine wacho izvi ndakaenda handina pekugara aiwa pekugara pana basa uya kuandei tinokupa tinokupa pekugara nechikafu zvese nezvaunoda. Ndobva ndasvika kuno kwaHarare ndakaona imba itoripo zvechokwadi ndobva ndotenda asvikwa naMijindu iyo tasvika naMijindu nokuti Dembo kumana vaimba naDembo vakanga vaenda apo mafirst days Dembo paakanga asiwa nevamwe vaimbi vaimba nawo vaimuridzira akatora Pompofu naPompofu vaiwirirana because vaigara kudhuze nekudhuze saka naPompofu vaiwirirana saka Pompofu akanga kutomboridza bass guitar kuLeonard Dembo live shows. Saka Pompofu zvainga zvakumuri munhu anga ane bhendi rake nechekudhara saka zvaimuremera ndobva azongoti pane mufana ndoziva ari kumusha ngatimutore mufana yechi basa rifambe. Saka ndomapindura ndakaita inini kuBarura Express muna 1991 takabva tatopractice masongs inonzi ZZ imwe muna 1992 pane song inonzi ZZ kuseri kwacho kungona imwe yainzi songs atakauridza kuBarura Express muna 1992 kuseri nekuseri imwe yacho inzi ZZ imwe yacho yachinzi Gire ndo masongs edu ekutanga iwayo atakaita tiri kuBarura Express. Mukoma Pompofu akafara vachiti ndafara kuti unogona kutoridza kutopfuura inini zvaka zvakandishandira vanogoti ndogona kuridza kupfuura ivo sei nekuti ini kwandiri ndiye munhu anondiridzira bass zvemhando yepamusorosoro. Saka takazotanga kuita malive shows. Live show yedu takaitira yekutanga takaitira kuHighfield kunonzi kuMugwanzura Stadium manga makazara zvisingaite. Mukoma Dembo vakazoita kutakurwa vaita robva pastage vanhu votanga kupopota chiriyamba muchiridza kusvika kwachena takaridza vazenge kuma4 hours. Saka ininiwo pakutanga ndaitya because ndakasina kuridzira chikwata chihombe kudaro ndakabva kunonzi kuZim Select ndakamboimba ndakamboridzira mukoma vainzi Teta Zuute veZuute Sounds ndova ndakambobata nawo asi kuti kuBarura Express nebhendi ndakaona riri bhendi hombe upenyu hwakabva totanga kuchinja nokuti unenge wakuziva unenge wakuimba nechikwata chihombe. Leonard Dembo munhu aikoshesa mafans ake zvimwe zvese panyaya dzebasa aitanga mafans ndo aikoshesa vaimbi mimi mutori second aitangira mafans nekuti aita mafans ndo vachadya zvatirikubika saka takangoita zvakangoipa chete togumvura mafans hatizowana rutsigiro. Saka aiedza nepaanokwanisa kuti mungava mustudio kana even pakunyora masongs ake masongs aisanyora aingoti ndine masong yakati ngatiite so hapana paimbonyora. Saka pakutanga taita osingomuya zakanyora masongs tingadjera mumabhendi atairidza nawo aingoti akachingoti ngatiite zvakati zvotobuda. Makana kuona mabhiti ese atinoridza aya anenge atogadzirwa naLeonard Dembo nabhancha ndenge anonditiridza so. Saka ndo zvandakaona pana Leonard Dembo mabatiro aita basa rake panyaya dzekupractice music itsva. Ndingakuti masongs ese atarekodha kuBarura Express song inondidakadza zvakanyanyisisa iyo inonzi Gere song ndo yakaita kuti inonzi introduction kuBarura Express. Aiwa inondikomborera zvakanyanyisisa inondisvitsa pane imwe nzvimbo nekuti ndo masongs atakatanga kukuridza kuBarura Express. Saka aiwa inondikomborera ndiri mazuva iwayo ndaigona kuiteerera kumuswedeswe zuva ndichiteerera neimwe zidzidzo dzidzi because kanga ndokutanga takabva tapinda mumachats pano paRadio 2 masales ndakanga tiri panumber 1 masales kwese tanga tiri panumber 1. Saka inondisvitsa parefu. Ndiyo kamukoma Shepherd Akimapo right. Kozoita umwe akashanda naLeonard Dembo anonzi Innocent Mijindu
regai tinzwe kuti zvakasangana sei naInnocent Mujindu. Saka time iyoyo ndio yakazonge yanzi kumugaraniwo kune kamufana kadiki kari kuridza magitari kanogona. Saka panzvika kudaro Wapa mune makore mangana? Ndine 17. Ndopakazouya umwe anonzi Deep Nation. Wakomana yakwadembo ayo. Ndakazouya achiti tichiridza muzvidomeme. Kanzi mufana kutokuda. Inini munodida. Kanzi ndobva ndanzi ndikupe $10 yanga ichiri mari yakawanda nadembo. Hanzi yanga iri mari yakawanda patime yacho iyoyo. Nini wamangwana ndikutouya ndichikuita se ndichikutora zveshuwa mangwana acho akauya ndobva nditora anditora kudaro ndobva taenda kuya achiri kupracticera muningire Matfield paRosen Crown. Kanzi mufana anogona gitari uyo mbompai aite se timbonza kuti anoridza sei. But vanhu vandakasvika varipo handozviziva andogara kataura vandakasvika aripo angari Donald Gogo angaripo ipapo ndiye anga achitoridza ipapo paparhythm apa dembo angatizwa nevanhu neboys asina kana vakomana. Ndasingaziyani ndapiwa gitari paipai ndaridza gitari rariya fara futi dembo kuti mufana anoita se anorova uyu rova zanzi mufana takutoita se takutokutora apa uyu Donald Gogo angaita 2 shows last week sekuti akapinda last week ka ndobva vaita 2 shows dze weekend iyoyo Friday Saturday following Monday yacho ndiyo yandakauya kai Monday ndobva atonzi pay mari yake achipiwa pay nengunzi tatenda taonana. Ini ndandisumwe batele ndamuziya ndamuona but kuti nanzi ayo mana takuto pai ipapo makuseni vazi takutonzi practice takuto practice pai urisa tapedza chingopedza kudzoswa kumba handizodzoka ndega takatozodzoswa naye dembo pachake ndobva atombondipa bhachi rake chairo rimwe rine zvimagamba apa pazvimaningiro ekudhara aya anoti ndisina jaketi kwaiita kunge kakutonora ndobva ndiperekedza chinondisvitsa pamba papi pandaigara ndobva asvika chichi kanzi ayo takutoita se fanira kutotora any problem ndobva ndipawo futi mari noti apa anga kutoziva kuti taita se inini apa kumugara newe ndini wacho ndakabata futi ikoko ndini ndakabata ikoko kaupenyu manje kakuenda kachi apa vandipa mari kanzi this week kwakune mashows kuSt Mary's Mswechina mangwana futi akatomukira kusena achizonitora kuchi kupractice nchienda futi kuchi kupractice. Saka kumanje kwadembo kubarura makamati imimi kozoya papati inini ndobva pazoti angari painzi zvidzai ainzi zvidzai madrums ndobva pazouya ainzi Livson mukoma waningiri chakanyuka ndianga madrums palidi panga pana iye ndobhendi racho. Innocent Mujindu uyo wamuri kunzwa ari kutsanangura apa nokudaro aiwa timu rekumugara newe vakazoya vachimutsvaga vakamutuka nekuti anga akutsika akuziva kuti nini ndakuenda kwadembo saka vekumugara newe vanga vachingofungidza kuti tiri pamwe chete vakazoya vachimutsvaga vachida kuenda naye kubasa. Innocent opendova handinzokuseni makusenseni manaini makusenseni nokokokokoko ndiani apa nehope ndavhura paipai ndaona ndiani ndimukotodzi mukoma waLucky Miriki akapfeka uniform kudhara
arutoti tiribatana kayaigara nechekumusoro uko ndichigara upisa kaiwe achinditora tichikwidza kunoku wanene handine upi wanza kwa usati wakeza usati waningirika handakambotsenga kuti ndi apa vari kuuya vachinditora kuti ine ndingamboda kuti handisikunzwa mushe ndikaya ndakagumzirana akara kumfana uzi chii chiri kuitika gumzirana amudza kuti inini mukoma handisi kuita sei notanga handisi kuenda munoziva ngomala handidi kungoti mashoko acho ataurika akandituka zvinonyadzisira zvinoti nanhasi handimukumbukira hangu noti izvo zvaita ndinofana akandituka zvinonyadzisira akakumuyedza kundinyengerera apa akatopera ati handisi kuenda endai akagumbuka zvokuti kubva ipapo akagumbuka zvokuti ndovangoendawo hameno zvakanosvikotaura ikoko kana newe vacho vamira kana kuti vakazozvifambisa sei handina uze inini vauzoti mumapasti ningiri motikari yatosvika pipi tigeza fast chicheche tatopinda ningiri sure tatoenda mashows ayaya akakutora ndiye ndiye dembo aiuya ega auya mutora taenda aine pijodi atoningirika ndakutoenda kumashows kuyakwe ava mugara newa hatina kuzoonana kubva ipapo zvakabva zvavharana zvakadaro chikomana charowa pasi ini ndakauya kuzotorwa handina kuenda ndega kuti ndaunoridza kwadembo but vanhu vakati vakatoona kuti mufana uyu anogona netalent ende ndasingade kuenda ikoko vachiti hadembo abhadhare mafambiro andakangoita ese waaya but taenda ikoko takanosvikogadzirisa nyaya yanga iripo yekuti no mabhendi members ari kubuda mukoma muri kutizwa nevanhu saka isusu zvatiri kuda kuita tikuda kuti tiite bhendi rinosimba rinoenda mberi nokuti ndokutoti tiraramewo naivo vatirarama tobva taurirana percentage yatakawirirana yebhendi nenhingiri zvese zvakafamba zvakanaka akanaka naivhini pakaita dambudziko chi nokuti ivo vaingotora percentage yavo bhendi totora percentage ende vanga vasingauye kubhendi kuti no mari matora percentage ona pambisaiso wayo taingozvionera tega isusu vakomana vangu varipo kuti zvakamira so todai tatidai amazuva hanzi mukoma umali Gift Dembo muna 1998 akaburitsa album rainzi Chido akaimba neBarura Express uye akatsikisa kuRTP ndini Isaac Chimtondo ndiri kuGlen Forest handisi mukuona zvakubuda manje information idzi dzakubuda manje so nokudaro kuratidza kuti Gift wache akazombosara akambomira ndakambozinzwa kuti munina waDembo akambosara kumbomira neBarura Express asi hatina kuziva kuti pari zvino ari kupi apa taane chokwadi tanzwa kuti ari kubocha ndapowa namba dzake kanzi ari kubocha pana vamwe mukoma apa vati aiwa ichokwadi ndo zvataiziva kuno ku07 kubuyera ndo zvataiziva information yataiziva iyoyo ndevamwe mukoma vatumira mashoko ipapa vamwe vakati zvesho pamba pagivi ndotopaziva but dzimba dzacho dzaakudona nokuti anenge haachawanikipo pamba pacho handisi mukuzviona saka zvese izvozvo information yatiri kutonzwawo yatiri kutodzidzawo zvatatisingazivi so nokudaroka regai tipfuurire mberi Dembo akabva tora ndobva tondiita mufana wake chaiwo padhuze kuti zvese even zvayo kwaida pamwe kuenda kana kufamba kana kumba chaiwo kwawo koko vana mai Mogi vese vakatambira sabamunini zvakanaka plus ndandiri mufana mudiki pavanhu vese saka ndakangochengetedzwa zvimwe zvokuti ndaiti unoti mabhendi zvesho anga aripo vana John Chibadwa vakambouya nekuseri nevachida nemari but zvakaramba nokuti ukonda ndatoita se zvatobatwa zvakanaka zvokuti vaitoona kuti zviya zvaitaurika hazvisi plus pamwe vatogadzirisa zvinhu kuti zvemumashure zvese zvazvamuoda chaivo saka imimi kuenda kwamakaita kuBarura Express ndepapi pamakatangira kurekodha uyezve yanga yapedzisira kurekodwa ndeipi imuchizoti muchitanga kupinda mustudio
yanga yatanga kurekodwa yakapedzisira ndiningire Ruvarashe anzongokanganiswa Ruvarashe ndiyo yanga iri yakapedzisira kuti irekodwe neyoyo. Isusu takaita masingles akura kutani naZizi. Anga iri masingles era? Anga iri masingles. Kukura kutani? Na 7 singles. 7 singles. Na Zizi. Anonzi chimave kuti 1 renge rakareba. Ndiwo ma 12 inch. Ndiwo vaita se rakatanga. Sai makatanga na kukura kutani? Yes. Vamazoenda Zizi. Vamazoita se? Ndovata titei. Zvakaitika pai chinzi vakomana vakatizwa. Zveshuwa vakomana vanga varipo. Vakomana zvavakaita vanga varingirika. Vakati rekodei. Varekodha, but vanga varekodha chitekete yanga ine keyboard. Ine magitari mamwe anga asiri kufamba zvakanaka. Ndo atakanosvika ita re-correct. Ndovata pachizoimbwa ndovata paitwa re-correct maningira ama-instrument angaripo. Chitekete yanga yaryeswa. Yatomborekodwa. Yatomborekodwa. Ine ma-keyboards. Ine magitari. Pamakauya mimi. Ndvamasvika kuiita futi. Ndobva tasvika kuita. Hatina noti kwakanyanya kukanganiswa kuningire kuma-rhythm ngoko. Lead yanga iri right. Ne bass zvisiri kubuda zvakanaka. Plus ine ma-keyboards. Ndobva tasvika ndobva taita se taningi noti vaitoda kutoti yese yobva yaningirika potangwa nyuwa ndikati aiwa no ngatingoita se ngatingosiya iyo irichi iripo tongogadzisa zviripo. Saka chitekete original chacha musati maigadzirisa imimi bhesi ranga rakaridzwa nani? Bhesi ranga rina zvidzai ranga rina tisati taningira ranga rina Shepherd Hakim. Rhythm yanga ainzi Benji. Then lead yanga ina iye Lembo. Ko drum ranga ina Levson. Aiwa ranga isina Levson. Yanga ina anonzi Simba. Ko Cosmas nyatanga enda kupa? Cosmas nyati ndiwo vaive kutiza. Uve group ere kutsakwenda. Ya, vachizouya ava. Okay. Hanzwa mali madi kubvunza mfana wa Mogeni. Anozwa nhorondo yababa wake atitsanangure nezvebhuyera. Unoda kuti ndimubvunze. Aya, tichamubvunza. Tuzoti achapindura kune kwaachapindurira tichazomunzikira ikoko. Right. Marecording studio vanhu vaipinda mustudio. Vaipinda mustudio. Anga iri nini Shepherd na Gibson Matsorera. Ndivo vanhu vaipinda mustudio. Saka zvadaro pavanhu vaipinda mustudio, time yacho inini I was very young. Saka vazhinji havana kuda kundiziva panguva iyoyo. Nokuti achibvini kudhara mabhendi makampani aya vaidhila nemunhu webhendi muridzi kuti ndidembo apinda mustudio. But kuti anani ari kuridza nani vakomana vari apo vanga vasingaite sei vanga vasingazive. But vaizoti pamwe pazopera makore muchienda ikoko ndo pavaizoziva kuti okay ndiwo semugaiziraya rina mukoma dembwe ani mazona. Iya inini ndati line up zvakaitika line up ndechisvika papa pasina ningiri rhythmist. Vaitotsvaga rhythmist munhu angaripo mungabvunza Dhoni kana tida kutaura chokwadi gogo anokudzai. But Dhoni angaita sekuti akangotorwawo zve1 week ndobva ngoridza zvazokukabhiridza chete kuti pane show ndobva arova Friday Saturday. The following week ndiyo andakazotorwa inini chipiri chacho. Saka ndasvika ikokowo ndobva vanditesta zvandakataura zviya zviya kuti mukomana uyu watati auye mburi payaridza ndobva ndaridza pai
ndobva vaona kuti no mukomana uyu anenge ane hendi yakaita sei yakanaka. Tione kuti kwete kuti anga asingagone gitare patinawo yekuti angasati anyatsosimba kana kusimba pakuridza kwake. I don't know, nokuti iyewo was very young kuti patime yacho. Saka vakangozongoti no iwewe mufana takukutora uyu ndobva atopiwa mari yake Monday kana Doni, ndobva vanzi iwe chimwe ndobva apiwa mari yake. Ininiwo ndobva ndangotorwa ipapo naye Dembo akandiperekedza kumba akandiitira zvese ndaida kutsogoro pati ndo zvakaiti okay. Line up yanga iripo munhu akazingapo airidza bhesi nepana Zvitsai ndiyanga aripo. Drama uyu anga aripo kuti ningire anonzi ane simba ndiye anga ari pamadrums kozouya akaitsinzana naDexo. Saka ndo line up yanga iripo naiye Dembo. Inini ndinobva ndapinda pari tangiri 4 ndo vanhu vaipinda mustudio 48. Vamwe vese vanga varipo vakati wandei, vamwe vaizongopindira apa neapa zvavo pati vazhinji vaipinda mustudio ndivava 4 wandiri kutaura vatati ripo tingori 48 ndisu vanhu vaipinda mustudio. Even kuma-practice ndosi taipinda mustudio kozoti aripo aiimba aibatsira kuimba asi masongs ese aibheka ainzi Crispin Zibiro. Shaya ndotayaudza kuti vese vanhu vakaridza naDembo vese kubva even vacho vamwe vataibvira vachiuya patime yacho vakanyana naiye Dembo vakashaya vese nokuti vese vavo patata kuridza vaiuya iye utaura kuti uyu ndakaridza naye muri kumuona uyu anonzi nyeki so zvakamira so but vese vavo vakaita sei vakashaya vakairingira. Crispin anga aripo aingobhekawo apa neapa asi kozouya kuti nda kuti Mr. O'Malley nditekese vanhu vagare vakaziva kuti ezvino mukanzwa kuti pana anoti akaridza naDembo ngauya ndione ataure kunze kuti kana akaridza naye kubva kuma-80s uko zvichidzoka kumashure yes of course, but vese vamwe vachakatiratidza tina baseman vese vakaplaya paproject aDembo. Kana takuenda kumabaseman akaridza nemabaseman akawanda. Pana anonzi Gibbons akaridza base akashaya ndichazopatsanurira paakaridza maalbum akaridza masongs akaridza mabaseman ese kana paine nguva akaridza base Giza. Kozouya iyeyu Chenje ainzi Chenje akaridza base anonzi Chenje. Zvitsai kozouya Shepherd ndiwo mabaseman ese akaridza naDembo pamaprojects ese yokumashure. Vamwe vacho neiwaya ati kutaura yekumberi ndo vanhu vakaridza. Line up yanga iripo paiti nini Shepherd ningiri yeyu watataura ninganozani drama Simba zitati ningiri takutaura kuti pama-rhythmist futi ndikubva ndakira kuti vanhu vazive kuti pama-rhythmist kubva ikudhara vakaridza naDembo. Tine wekutanga anonzi July Sharari aizi July Samuel Sharari akashaya ndiakaridza marhythm pana Valencia akaita. Kozouya Lazi ndiakaridza kuti maalbum ekumashure iwayo Lazi. Kozouya Charles Mafumo dzayamwe akaridza. Kozouya inini kozouya Denji. Ndo mavanhu akaridza naDembo. Hakuna umwe kana ariko hameno ma-70 ozvichidzika kumashure, but ndivo vanhu ivavo vakaparticipata pamaprojects iwaya ndiri kutaura. Mapanzo akapo zvikanzi vaomari munhu uyu anenge ari kutaura chokwadi nokuti tikabatanidza pakataurwa naMai Mogi kuti pavakapfimbwa aida kupinda mumba fast uyezve akaita fast pakuroora. Zvinoratidza kuti munhu uyu ane zvaaiwanza kumashure aimbenge akawana. Donzi Gift Manuere masora sekongo magift Manuere kuri sei ikoko hanzi muri sei mukoma National FM iredio ine zivo nedzidziso yakakwana. Ndonzi Edmocho wafa ndiri paMurambinda ikoko kwacho kubwihera. Zvisine yazvoka regai tipfuurire mperika tichinzwa panapa
nenhau dzemarebels hanzi ngoma Innocent Mjindu hanzi vakomana naKidson Madzorera vakamboda kuvharavhara panyaya yekiti. Dembo apromiswa kiti ivo vakuenda nerwesero vachiti vachinzvenga Dembo vachiti tisu barura yacho meno kiti haifanira kunge yakatengwa yaida kutengerwa Dembo. Saka Dembo ifanira kutengerwa nani? Pane anga sponsor angamutengera kiti. Saka vana kiti vakaenda nerweseri ndobva vanosvika kanzi vana kiti ndobva vakuzviita iye Dembo manje. Nzi ndini munhu akatozvirealiza kuti aiwa hapana Dembo apa zviswiti ndokuvhara kwakaita sei vana kiti manje vanga vabva naye zveshwa kumashure but ndokuvharika kwakaita sei kutendera nerweseri ndini Dembo tipe kiti uya ndobva vanorambirwa saka kuti achizodzokera tatako kwakwatozara kwakavharwa manje nokuti vanhu vanga vatopo drama vanga topo rhythmist anga topo iye lead apo band rauita sei saka akatombopedza nguva vasipo vana kid vaya ndopa pana Levison manje pakazenge paina Levison pakurekodwa bye yes emanzwa apo ka zvemustudio izvo nevanhu vakashanda naDembo vachidonongodzwa panapa namukoma Innocent Mjindu. Right, regai tinzwe panapa Gogo Dausi kuGlenview ko bwanja Gogo muri bwino. Gogo Dausi ndakavashanyira paGlenview apa ndikaita hurukuro na Gogo Dausi. Regai timbonzwa vachitiudza panapa vanhu vaiwirana naDembo. Vaiuya vazhimba ndakaona panapa kwaiuya Hosea Chipanga, Micharo Jambo, vamawanda vaiuya asi pamwe yogona kuuya ndisipo. asi wamenye kuona achiuya wamenye zoti inenge shamwari yake pamwe Micharo Jambo anga ari mwana wopano futi vaiuya vamwe vaiuya ndisipo ungozonzoti adzi pauya vaimbi hechi hanzi vaiuya shamwari ana Hosea Chipanga shamwari dzaDembo. Micharo Jambo mhembo yerudzi inozvara mwana neruzvumu ndo semwe yandaitamba iyoyo paipakatangurira semwe iyoyo ndo basa inotamba kuti ndaitenga ndaikwanisa kuita zvaimboita mashura ndokabva ngozizvo kwete makumbo chifamba nedesi pezvitezo zvezve saka every now and then pandaifana Dembo papo nguva yaiti kasvika nguva yekutamba ini anongoza that song iyoyo ndobva ndapinda pastage ndotamba chaenda kusikwana gutu iri barura iyoyo nana Clementa kanoriza kusikwana chatswetso gutu naDembo yo muri dancer webarura express. Yes pandakazobva ipapo pane Dembo pandakazodi kana pandakazomuaprocha ndichiti mwangu ndasiyana nechachira Kings ndokumbirawo rubatsiro hazvina kumutorera nguva kuti aribatsire because angazi orida unhu wangu anga auziva kuti ndimunhu akaita sei kwaari edi kuti asvika Dembo anga asina imwe shamwari I was his best friend aifamba naye pese pataifamba taona kuti 2 ndini munhu wokutanga ndakaita witness yake kana pakanotenga imba kuchitungwiza eiyaya ndi ndakaita witness imba yakatenga $20 ndichiri kutobemba mari $20 akatenga nemari $20 iyo mureza signature ni ga tikaenda kuchitungwiza kuita kanaraza imba yacho ndeishi tichizopedza kuti achitekete iyaya pachizobuda namazina achitekete akatenga stand ishi yekubelvedere tikana tese futi anondoratidza mwangu panapa pachava pamba pedu pana svika imba yekuzotanga kuvakwa kuzodii zvedevelopment akaitwa ese taingoitiri pamwe chete chivawa tese hapana pataimbosiyana naDembo kana pese paita maresorts inonzi red crown koko masasako tokaitira maresorts ikoko tainge titese achifamba nemota yake Peugeot ya 404 tafamba titese imwe zuva takaisa motikari mugaraji mutauno ndobva yagadzirwa vhiri saka ndobva tazoitora kuma 2 o'clock pataenda kumba kuGlenview achibva chibva paGlenview 1 papa akunanondisiya kuGlenview 3 yakabva vhiri tasvika pateno pahall papa yangeni moti yarudzi Peugeot 404 sidaniso ibva yabva vhiri vhiri rekuleft kwanandiro vairoti
wacho umaningiriso pa mapavements aya zvabuda paipai zvakanaka unoshama kuti vanhu vaya vanambogadzira mota zvakanaka saka zvidai tari chimhanya nditingada titofa apa orit ngatigadzire mota tigaise vhiri rimwe takudzoka futi ikoko futi daunonyandura nevanhu vaya shure rakaita vhiri diriariya anazonosiya kumba kuiko tabva tadzokera futi kutaundi kugara zvikiwangagadzira mota iyeye takasvika takavavira vanhu vaya takavava zvikuva zviyana Dembo. So Dembo akanga ari munhu akanga asiri easy but kwandiri akanga ari munhu ari easy taiwirirana zvakanaka zamana pakusvika kana pakuzosvika pakusheka kwake takationa ingodi saka panguva yake yekurwara maimbowana mukana kusangana naye taisangana kazhinji mashows takambosangana futi kukaroi aine show kwarufaro hotel tikatoona naye ikoko inini papundai ndakanga ndiri kumusha nemazuva anaita maresa mazuva andi magitara iyo anataura yaye tikaona naye tikakurukura akadzoka kuno kuharare ndikazoona futi imwe show achiridza kwamunyarari mazuva akanga asingachanzi zvakanaka manje achiridza akagara pacheyaso ndakapinda mushow imomo ndakamirira pabreak ndikasvika pakuzoenda kuroom rwaanga ari panguva yekuzorora iyaya tikakurukura akatondudza kuti mwangu zvikundikurira izvi zviri kundikurira handisi nezonzwa miri yangu eringe yari iri kusiya ndangoti nezviwa ndichinzotozava ndakati hazviwa mwangu arwara angushingisa zvoti kuda mumwe musi zvadi mwari wagona kuti nzwa dzisi zvikaita zvakanaka asi akanyatsonozoa handisi kuona ndichirarama nokuti miri wangu hausi kundiitira zvakanaka tikazoparadzana zvedu ndichienda kwandaenda yachingoidokero nemashows ake kusvika achizoendeswa kuchipatara ndichizonzwa kuti Dembo afa message yakasvika sei kwamuri iyoyo yakasvika through the radio because zvakanga anonza paradio Dembo adi ashaika ima muri kupipa inda andiri kupikupepe andichaziva kuti ndandiri but ndandiri around Harare ndopandakazoti inini patakazoenda kumba kubelvedere takasvika takatoona zvoa vanhu vakatoungana paya napandakabva zvoa mwangu aparara ndakagarako samara mutumbi wake waunzwa nana makwiramiti vaya makwiramiti ndo vanga vari manager vachinguva iyoyoka zvakaitwa zvirongwa zvaiitwa ipapo pakarongwa kuti munhu anofanira kuenda noradzikwa kupi kumusha kwachivi tese tikarongedzana pamwe chete ndipo takatosumuka ipapo kuri kumanheruneruso takuenda kumusha tikafamba samana tasvika kupi tasvika kumusha ndichiri kutoenda kuti vaimbi vatakaenda navo ikoko takanga tina macheso nevakomana vebarura vese tanga tinawo ipapo mumwe futi umwe wandichiri kutonderera anga aripo ndiyo avhori navanyamondera naivo vamakwiramiti sezvo anga ariyo manager mumwe futi ndiani ndokuti kanga ndiyo vamwe asi tanga tiri a number of musicians vanga vari bepapo vamwe vangu handichanyatsi kuziva nokuti zvacho nezvekare asi iwo andataura iwo ando handichi kutondo tanga tinavo kurufu tikatosvika kumusha tikararako tichiimba usiku hwese mangwana acho tikatomuradzika dzamata chidi zvedu tikazopfarira takuti takudzokera amuna kuridza magitare magitare haana kuzoridzwa paipapusina generator takatozori Dembo takadadi takaona generator pakaridzwa magitare paingorwa ngoma pairwa ngoma tichiimba dzimbo dzake tichingori imba dzimbo pasina chiya pasina marepo manzwa kapo mukoma Michel Jambo yavati wangeri shamwari yacho vaiwirirana chaizvo ndofunga nematsanangurira wamanyatsounzwa kuti aiwa yanga iri tsika nditsikewo kutakudzana banda uko renda kuzotiwo zvakare vataurapo kuti aiwa kawa mapiramiti Quillers yanga iri anga ari manager wacho kuti twasvika Dembo anga asina imwe shamwari I was his best friend aifamba naye pese pataifamba tiri 2 ndiri munhu wekutanga ndakaita witness yake
kana pakanotenga imba kuchitungwiza iya tindakata witness imba yakatenga $20 ndichiri kutobemba mari $20. Dembo akanga ari munhu akanga asinganzwisike dembo kazhinji kana akanga asingana zvekutorwa mufananidzo izvo pictures changa asingadi ndakanga munhu akataura kuti handidi kuenda kunze kwenyika handidi nendavai akanga asingadi dembo akanga ari mumwe munhu different kana even show yakarongwa yakarongwa negrama yekunda kutoya ndo kuvenda South Africa dembo akaramba kuenda asi was on program anga ari paprogram akaramba kuti handiendi zandiende kunze kwenyika ndinofira muno ndoridza muno chete yanga iri character yake iyo zvanga ari izvozvo anga achiti handiende kunze kwenyika asi pane pangu patakazonzwawo Michel Jambo achiti vakazomboenda kunze kwenyika right Cocoa House pana manager nemukoma wake ainzana akwira miti zvaipindirana zvokuti nemakwira miti aiti mukoma pamutupo yawo aiti mukoma zvaipindirana zvekuti mutupo era chiko shumba shumba makwira miti shumba futi naidzi shumba era meno ndo mataurira vaiita ivo vaipindirana zvokuti zvokupindirana zvezvo right ndakazoitawo zvakare hurukuro namukoma Nicholas Zakaria mukoma Leonard Dembo anga ari munhu wandaitamba naye kuroti yanga iri shamwari yangu takagara tese muchitungwiza ini ndichigara muunit H ivo vachigara muunit A taifambidza chimboenda kumba kwavo tichitandara tichitaura nhau dzakanaka dzeupenyu ndimukoma Nicholas Zakariawo landmine madongonda so ndiwo anga ari mashasha nguva idzodzo saka baba vangu inini nekuona kuti John Chibadura ishasha Leonard Dembo ishasha wana Tuku mashasha akabva anobhuka Sakubva Stadium atanga ataura nawo kuti ndakuti muzoone uye kuzondiridzira unoda chii Tuku akati ndinoda mamuri muna October muna September Tuku akati ndoda 3000 tinoti kwa Mutare Chibadura akati ndoda 8000 because kiti chanoshandiswa iwo ndeyangu nekuti mwaiyo yanga ine kiti rechokwadi zvokuti yangu kuisa mustadium munhu wese mabhendi ese airidza ichinyatsokunakiza vanhu right. Dembo akati nii ndoda 16000 kuti ndinotise kwa Mutare but yanga iri yekuti hauioniba zvichinzi Mudhara yafa akaburisa 16000 saka Mudhara kwakuramba saka Mudhara uya kumba akatora 8000 akanopa Chibadura ndobva atora 16000 takaenda tiri 2 vataenda muna George Srundika ndo mamwine ofisi yacho yanga imanejwa naenzi makwira miti asvika paya vatabhadhara 16000 ya vatapiwa receipt abano pa Tuku 3000 vataenda kuna kwa Tuku pa kuistiro ku Robert ndi anga ari manager wacho 3000 vataenda edu maposa akutopiri ndo vataenda kwa Mutare tabhadhara riot zvese kuinzi kwakamboya Mr. Roots ichida kuridza saka kwakatsvaba service station whatever it is saka kuti muridze mabhendi amaunza aya vana Chibadura na Leonard Dembo apanoita noise nekuti mabhendi asati amboridza kuno kuiwa aya mabhegi ndi maombe munofana kutounza riot yakabhadhariswa mari 900 something kugara tabhuka nekubhadhara maposa zvese taisa kwasara 3 days kuti show iite Leonard Dembo akadriver B16 ari makuseni zvekuma 7-8 vauya kuborodhera zvikanzi mudhara madongona ndauya zvikanzi Leonard zvikanzi mudhara ndauya ainini kwa Mutare handisi kuenda zvikanzi indawo futi Leonard kwa Mudhara dei wakauya kwandiri inini uchinitaura kuti tisarudza mabhendi unoda unoridza nawo kwa Mutare kwete kuti ndiridze naChibadura pastage wana Chibadura vanhu vezvigure vanhu vemushonga handiridzi naChibadura pastage zvikuenda Mudhara Leonard kutaura serious here wasikona kuti unenge wandura kwa Mudhara kuti ndikumutse uya kuofisi utore mari yako Mudhara akatsvuka maziso so nemumaredhiyo takatatopera kuyo paripopa pataienda kunobhadhara mari dzekuti zvibude mumaredhiyo mutauni umu waichaja kuti zvikanga zvine mazuva akati mari yakati mazuva akati zvese tataita izvozvo maposa vanhu vakuziva kwese kuti ndichakatoanamira
kwaMutare kwacho kuti mabhendi ari kuuya mabhendi makuru yakaita mari yemaposta yekurasa, mari yekufamba kunamira maposta yacho yekurasa, kuronga kudini zvese zvekurasa. Paatoramba zvisho baba akati haenda akotore mari, ndega ndakazvitora mari iyo ndega paofisi pana makwira miti, ndobva ndaisa imwe mupaketi repapa imwe apa 16,000. Manager wacho iye ainzi makwira miti aitengesa furniture, vandati mubhedhi wemari kwa $25 ndibva ndatotora $25 pa 16,000 ipapo vandatenga mubhedhi wangu double bed ipapo ndikati ndichazoyako kutakura mubhedhi vandadzokera nemari. Mutare anga atoita fed apo zvekuti kana iri BP bhosopode akachekwa aigona kubatwa BP. Pandaenda kwaana Mutukudzi vanomupiwa 3,000 iyaya vandidzosera ko Mutukudzi aidzosera ichi 3,000 ainozoitazve vamaenda kwaJoni. Joni akati handizoseri maripo Mutare atotsvaga imwe show ndiende koridza iko kwaMutare iko mari handidzoseri dzosera marashako wange azvibude izvozvo. Right, mawanzwa pakashamwari dzacho manager vacho asapa zvinorambwa kunzi aiwa anga vasina shamwari vanga vasina kana manager. Chokwadi chiripo ndechekuti baba vaive vanga vasina shamwari. Munhu waisvika pamba wandaitoti anosvika pamba vachitaura nyaya vachipinda mumba vachigara pasi ndaMutukudzi, pamamizisenzi ese ndaMutukudzi. Mafriends chaiwo kuti nditi pane friend yake ndingatonyepa hapana, ane friend 1 ndofunga munhu yeye vakatamba naye vari vakomana, anonzi Zuze, anogara kuChitungwiza. Ndiye wati aimbouya tiri kuChitungwiza, ndiye wandingatoti ndoshamwari yake. But ndinoshamisika vanhu, munhu nemunhu here apa aitaura kuti Leonard ndandimuziva, Leonard ishamwari yangu, Leonard ndandiri manager waLeonard, muri kunyeberwa. Aiwa kuna zvakadaro, Leonard anambobvira akaita manager. But vanhu vaiuya kwaari vaine chinangwa chokuziva kuti apa ndine urombo kutaura zvandiri kutaura. Vanhu vaiuya kwaari vachiedza kuda kuti ndoda kukubatsira ndakadai, ndoda kukudai, vaine chinangwa chokutsvaga mari. Zvezvo kuti munhu aitoona kuti apa ndikaita izvizvi handinobenefita chete. Vamwe vaitouya kutaura kuti ndoda kuisira mari yako musefi, ndoda kuzodai. Akati alright, ndani makore mangani ndichiita zvemusic, ndandisingachengeterwi mari nemunhu, ndochengeta mari yangu ndega. Hakuna mari inondosvika yeswa muwardrobe momwe munhu, indiri ndabva kubasa. Saka izvozvo zvokuti vanhu vazhinji vanokanganisa vanhu nenyaya yekuzviti ndandiri padhuze naye, munhu achinyepa. Ndofunga mangozunzirawo mega ipapa kuti vanhu vari kunyepa kuti vanga vari pedyo naLeonard Dembo. Leonard Dembo anga asina shamwari yake 1 chete yakakura naye kuChitungwiza navari Mutukudzi, ndo vanhu vairi pe chete vaiuya kumba kwaLeonard Dembo. Asi papaita nzwa zhinji naGogo Dausi kwanza aiwa hosi achipanga nevamwe vakawanda vaiuya kumba. Ameno imi ndima akateerera ikoko. Right. Innocent Mujintu makwira miti munomuziva here? Inini nangoti inini maziviro andaingovaitawo aidono kuti pane nhau yekuti ingati vakazove vaita sort of manager, but patime inini andakazovazivira hangu kwakumberi uko vazouya nhau kuti pese pavaiuya kana kumashows pavaiuya munhu aifarirawo kuti anokwanisa kungokwira pastage otengera munhu wese kana madrinks kubva kugedhi kusvika chini. But ndobva vazongoitawo zviya zvokuita kunge ushamwari naye ivo Ngoma Dembo. Saka kubva ipapo ndo maziviro andaizongovaita, but kazhinji kacho tainingirika zvimwe zvese zvavanga vakurongawo pamwe naiwo Ngoma Dembo
ndo vanotoziva vari vaviri. Pangoasista unoziva ngoma umari I think nhau yacho kungoti unonzi inini hangu panhau dzimwe ndesingade kuzombokomenta asi panhau yekuti pavakaasista unoziva kuti vakaasista zviposhuwa patakaridza panhingiri nenhau yekiti anomunzwisa vaasista nenhau yekiti ndo pakuzoramba vachibatsira nenhau yekiti nokuti kiti kwakusina ani mazona but pakuzoti kiti nokuti ndivo vaitaura nani nemurungu nayedu ani mazona saka saka kuti uzive kuti chita vaitaurirana kana kuti vakuti takuzoningirika takuzomaneja bhendi so hayo yatisingatombozive asi taingovaona zvandiri kutaura izvi kuti vaiuya vongotengera manhingiri mabhendi asi tandoziva kuti vakazonge vaita kunge kakumaneja taiko kuti nyimba yekudhavhid yavo yaya ndo vakaimiramira kuti ivakwe iite sei zvese izvozvo ndotoziva asi kubhendi uku handingati kuti pane rimwe gore ravakati garai apa ndakukutambisirai mari kana mari taingoita tega zvatatakawirana nani naivo mukomadembo kana iri percentage yaingomirirwa nemukomana anga aripo bhedi nesu vakomana toweka saizvozvo woenda wodii asi ava vaizongouya kumashoziwo kana vachibva vese namukomadembo obva vese. Right, Mapanzo asi Mijintu wambobvuma wazobvuma ingawani kuti anga ari manager maakuramba futi ayo zvinoitika mukurarama ndosaka tichibata vese tinyatsokunzwa kuti aiwa zvakambofamba sei aiwa zvisina yazvoka tichapfuurira mberi nayo yalina dembuka yakareba zviendana kuenda yangufanira yadhatoriso manje part 2 tapedza part 2 tichabata part 3 saka part 3 musi wefriday right musi friday mangwana friday ndiri kuya pano pawireless ndichauya na6 manheru 6 kunobata 9 o'clock anditi manheru ndiri panapa na6 kunobata 9 o'clock aiwa hatibate nhoroondo ipapo nhoroondo ndozoibata musi wesaturday ndiri kuya panapa musi wa9 nenguva dza9 kunobata 12 o'clock pakati pousiku ndo patichabata ipapo part 3 yaLeonard Dembo. Aiwa tiri kufamba nayo zvishoma nezvishoma, hatina kwatiri kumhanyira, hatina kana pressure noti ndo munhu mukuru anonyatsokuzikanwa nhoroondo yake yese kuti yakamira sei, vanhu vazive nhoroondo, varizive panenge pachinyepwa, panenge pachikanganiswa pese vapazive. Nokudaro aiwa isisu chedu kungotsvakuita tsvagurudzo todzikanda mumhepomo, imimi ndimega munojaja iko kuti aiwa apa ndizvo reka kuti apa handizvoba amado vatireri chimbo changu taiwa katatandara mwara kuite zvakanaka ndonzi Rapson Mari the national driver. Ngatisanganei mangwana madeko pano pa National FM ndichipa kutenda kune vese vakwanisa kutibetsera kuti nhoroondo yeduka inge ichibuda mabudiro yaita nhasi. Vese vandikwanisa kuadonongodza nemazita kubva kuna Mushakabvu Sheka Padhakim kusvika pana Innocent Mujintu, vese vataura pakati apa watiri kutenda imese. Ngatisanganei sisuka mangwana pane penyuro National FM ndichiti mwara kuite zvakanaka. Tata.
yangu